Mwari ndi Mwari wakanaka. He is a good God. Umgatine saying it so common, that God is good all the time God is good. Ndinotenda Mwari nechipo cheupeni, the gift of life and the privilege to stand on this platform to share the gospel of the kingdom. Njada nditaure pamusoro pe scripture, it is so common. Psalms 23. Omunga vazhinji tinoida yakanaka kwazvo nekuti inotaura pamusoro pekuti hapana chadinoshayiwa, nauye kushaya munhu wese haidi, but there is a key yatoda kuti ndishowe ingatibatsira kuti Psalms 23 ioperate mulife medu. So read first. Psalms 23 from 1. The Lord is my shepherd, I shall not want. He makes me lie down in green pastures. He leads me beside the still waters. He restores my soul. He leads me in the path of righteousness for his name's sake. Though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for you are with me. Your rod and your staff comfort me. You prepare a table before me in the presence of my enemies. You anoint my head with oil, and my cup runneth over. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life. I will dwell in the house of the Lord forever. May the Lord bless the reading of his word. Father, we thank you for such a time to hear your word. Speak to us, instruct us, correct us, and empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen and amen. Buku ya mapisarema ili kutala pamusoro pekutungamirirwa. Uye ne pamusoro pekuti andinacha ndinoshayiwa. Nekuti Jehova ndiye mufudzi wangu. Na wiripo ndeye kuti kana achikufudza ichokwadi, kana achikutungamirira, he will lead you to green pastures. Kushayiwa kwako kune chekuita na shepherd, kwete ne machagiro ako. The Lord is my shepherd. Tanenyaya pasi pokuti dainda chaka mafuro nichage zvakanaka. When you surrender to him, he leads you. But the danger iripo, if you are a sheep and he is the shepherd, isitakamboenda kumusha ku holiday ndikaona dzinofudzwa. Kune isingafudzike kuti ukaiona inenge yakasungirirwa ichida bhero mumusipo. Bhero riri noise. But unaona kuti mombe inosungirirwa bhero pamutsipa pedyo nenzeve. Zvekuti painofamba bhero richiti ngende iri kutoitirwawo noise uye iri kuremerwa nebhero riri mutsipa. But ichocho manje rudo kuti muridzi akaona kuti mombe ine unhuku ingarasika, saka protection ine kakurema, ine ka noise. Bhero mumutsipa ilove, bhero mumutsipa wechipfuyo semombe rudo. But bhero rine noise, bhero rinorema. Zvekuti ndiri mfana ndaibvunza kuti sei dzimwe mombe dziri kufura zvakanaka, but ine bhero iri kutadza kunyatsodya mafuro, vanoisungirira ikolo bhero rine noise uye richirema. Ndopandakaudzwa kunzi rudo type yemombe iyi yakatoongororwa kunzi ikashayiwa bhero haifudzike musha. Ine shepherd but ine bhero, ine mufudzi but ine bhero. Zvoreva kuti muupenyu hwekunamata nawo, if the Lord is your shepherd, ngwarira kuti pamwe pacho hausi kufudzika musha. Iye ndiye mufudzi wangu, hapana chadinoshayiwa.
zvore kuti handisisina time yekutsvaka. Time yandinayo ndeyekutsvaka utungamiriri hwake hunondisvitsa mune mafuro manyoro. So kufudza kwandinoziva traditionally pachiIsrael ndepekuti anofudza anoenda kumberi, kureva kuti mufudzi in other words mutungamiriri. But kuno nawo kunana Southern Africa ukanzwa munhu achinzi ari kufudza anenge achitodzitevera ari kumashure. Original setup iri kurehwa neBible ndeyekuti mufudzi anoenda kumberi, he leads, anotungamirira, ndiye anosecha nekutsvaka kune mafuro. I'll give another example. Munhu akanzi aiwa apinda kuarmy akuZNA apedza training yake semusoja, chinhu chandinoziva ndechekuti haareize mari yekutenga camouflage, haareize mari yekutenga manjombo kana pfuti kana mabara. Anoziva kuti kana under this institution training ndaita registered as a member, pane provision inotevera. Ukangoona anongotsvaga ega pfuti igandanga itsotsi, kana watoregistrwa waweko they provide. But the problem one in a pfuti inodemanda discipline. Chinhu chinonzi pfuti kunoenda kunoita musoja uchitotrainwa so unonzwa kuti masoja aenda kutraining for 6 months. Saka ndaiti asi pfuti yakaoma zvekudaro zvokuti ungatoda 6 months kuti ugone kuiridza. Kwete, kuridza kungatoda pamwe 30 minutes. Unotoudzwa kuti unodhonza aka unodi in 30 minutes time you are okay kuridza pfuti. So how come vanoita 6 months kutraining yearmy to instill discipline in you? Chinhu chawapiwa chinopfudza upenyu hwevanhu chinoera. Saka pakudiwa munhu anogona kuva nediscipline. Ausatombonzwa mumwe kana achine dzungu zvake, lese yapindawo kubasa kwevakomanawo ukatongomutsika so kana pakombi unonzwa kuti hatizivani tinoshanda kupika musangotutsika. Ainge achipiwa manyawi nekaka kanenge kakaiswa mumuhomo. Why? Inawe kuti achiri muenzi mutsva kwazviri. Saka pavanoinstilla discipline in you ndoye process yekuti vanotofamba masoja vachiimba vachinova toitoi vachikwidza makomo nekudii. Chii chiri kuitwa? Idiscipline iri kuiswa pamunhu yekuridza pfuti akapedza kudhara. So scripture yati the Lord is my shepherd. Pane nhau ndepekuti kana iye akutungamirira achikufudza, fudzika. Ausatombonzwa munhu achiti kuna munhu asingachengeteki. Kune munhu wokutoti munhamo yeyi ane rafu yaunoshaya kuti saka rafu inenge ichibva papi. Tichitoedza kune vanhu vanonzi hanzi havabatsirike. Kune vanhu vane mhori nyangwe nekuda kubatsira vanhu, but vanosvika pakuti but kana ari uyo auita mutadza uyu. Kune vanhu vasingabatsirike. So kana iye ari mutungamiri, the Lord is my shepherd, hakuna gwai rinotsvaka mafuro. You are being led to the green pastures. Research kutsvaka ndekwa shepherd. Hakuna mwana kumba unosvika akabata musoro kachitamba ukonzi newamu wake kwaenda kubata musoro shamwari kota zoti muri woma nerundoona kupi. Vana vadika zvingaite kuti unzikane stress kati grade 3. Even maomera akaita zviniwaya havana stress. Vari kutotemba iwewe ndiwo chaita stress yacho on their behalf. Why? Nokuti uri baba, uri mutungamiriri. So the Lord is my shepherd. Paita dambudziko kune zvipfuyo zvisiri kufudzika zvakanaka. Ndapamienzaniso wemombe ine bhero mumutsipa. Bhero rinoita noise mutsipa ndopedyo nenzeve. Paunonzwa bhero richiri ngende mombe ichifamba unotoziva kuti noise yandiri kunzwa iyi kumombe iri times 2 riri pedyo. Sei vanhu vachitanga vane utsinye vanoisa bhero mumutsipa vakaona kuti haifudzike nyore kana isina zvine noise nezvinoreba. Saka uchiona unotimwe tunhamo tine noise so tinokudzora pakuda Mwari. Iyo nhamo yakashata, but pane kamwe kanongokugaidha so kamwe kanoita kuti ungomirawo pari kuparidzwa so unoziva zvakaoma rekanongonzwa kuti Mwari vari kuti kudii.
nokuti kana zviri right haufudzike. Kune vanhu vanofudza kuti vane hunhu iri nhamo. Kune vanhu vanofudza kuti vanonzwisisa izvo zvakadzvanya, haana option. Kune vanhu vanofudza kuti havadade gamba zvekudadisa hapana. Ane time yekuti kana zvapo kune mamwe maproblems anongooneka kana imwe problem yapera. Zvirimo mushoko. Jesu kuna Mark 5 ane murume waakanamatira riri bofu, akamubvunza kuti uri kuonei? Zvikanzi vanhu kunge miti. Number 1 problem yerume anga ari bofu asingaone. Number 2 kana akuona maonero vanhu kunge miti. He is now more dangerous. Awana breakthrough yekuona. Nokuti munhu anoona vanhu kunge miti akanzi enda unotsvaga huni, anotanga newe ari kutaura naye. Kureva kuti he is more dangerous paasisiri blind. Kune vanhu vekutoti zvazviri zvezvizvi uri right, ukaita mari mbichana unotinetsa. You are even dangerous pa breakthrough. Saka Mwari nokuti unoziva uye anotiziva mindangariro nezvatinoronga, you are a threat ku blessing. Ausatombonzwa munhu anotaura here kuti zvangu zvikafamba mumwe munhu anoita mudumbu. Kwete kuti zvikafamba vanhu vanokomborerwa. Ndingachinja upenyu hwemunhu. Anotoita a promise kuti zvangu zvikafamba mumwe munhu anoita mudumbu. Saka denga rinotoona kuti vanhu vasaite mudumbu, dzvanyaitsana. Zvireve kuti minamato yako haisi kunzwikaiwa, but une promise yawinayo mumwoyo mako kuti zvangu zvikafamba nhingi anochiona. Blessing ya Jehovah, we are blessed to become a blessing. Tinoropafadzwa kuti tive chiropafadzo. Mwari anoti akaona munhu 1 anoona vanhu vakawanda. Paaiona Abrahamu aiona marudzi. Paanoona iwewe uchichemera ropafadzo anoona vana vemukoma asiri kuenda kuchikoro. Oda kushandisa iwe as a vessel to reach out to them. But iwe unenge une promise nechigumbu kuti zvikaita chete vachabata shuwa. Fudzika. The Lord is my shepherd. Mwari kutungamirira anotoda. But kune zvifuyo zvisingafudzike. Kune vanhu vaunoshamba kuti ndamuitira zvakanaka, but ndavasinga appreciate. Kune vanhu vasingatende. Unoziva kuti Jesu, thank God I was there. And ndaitaura nevamwe paFacebook vakati tichachiona namufundisa. Zvauya kuno kuIsrael kana vadzoka vanonga vatakataura so. Obva ndandipo. Issue hayo nandiri kuIsrael. For the past 8 days I was in Israel. Physically, but spiritually. I was there to at home. That dream gets man. And I got this revelation. Taita maprayers gets man. Murumaga viswanze vena Peter. Angari against Jesu. But Jesu ndiye akaita miracle yekudzorera nzeve yemuruma inzi Marcus akatidzodoneswa nzeve na Peter. But murume hapana scripture yatinonzwa achiti breakta kana manidzorera nzeve tenzi maita henyu ndakusaidwa Jesu. I believe kuti nzeve ichidzorerwa akashedzera kuti naye hauna vanhu vakaitira zvakanaka vaunodemba iwe kuti ndakazviitirei. Kwete wakaitira zvakaipa, vanhu vakaitira zvakanaka vekuti unodemba kuti asida Mwari vakangondipa kunyuma ndakavasiya tsano vari muproblem yawa. Hauna here munhu wakaitira chinhu chinenge munana, inenge breakthrough, inenge miracle yokuti ukamutarisa nhasi he has become against you a challenge to your life. Zvaunotodemba wega so. Vashona vanotaura vachiti ukarerembwa nemukaka inogona kufumba ichikuruma. In other words kuti isakurume siya yakadaro. But iwo pauri kupa mukaka une rudo une tsitsi. Murume akadzorerwa nzeve naJesu haana kutendeuka. Unozati mweya wokusatendeuka even chokwadi chikapresentwa uriko unotoda kunamatira kuti Mwari bvisai mweya wenharo. Why? Nokuti even Herod n'anga dzakanda tsvimbo dzikavanyoka. Moses naAroni vakakandawo.
Shimbo dzeng'anga dzikamedzwa. Handina kunzwa Herode achiti ndaakutrasta Moses naAron ndaakusaidi kwawo nokuti vane simba chairo. Akaramba ari kusaidi kwevanhu vadyirwa tsvimbo. Ndinofananidza nemweya unobata vanhu panhau dzemasports kumabhora. Chaidira timu yake yaihwina. Apa kana ikarohwa sei anoudza kuti hatisiye ndo yedu. Haachada maresults adida zita rayo. Mumani yu ndo medu vachirohwa stereki. Anotonzwa kuti ndo yangu. Amiri chichamari haasisiri maresults. Locally I've got a friend angari mukepe. Kepsi yanga ine zitare kundishaisa mufaro. Mazuva ano iri kushaiswa. But havasiye. Why? Anotoshedzera kuti tisu makepe. It becomes a spirit now. Yekuti kurumurwa pazviri. Unotoda handizoti pangaitikei. Nekuda kuti zvakafanira mwana mudiki kana achirumurwa pamukaka naamai. Haadi kunegotiatwa naye nokuti haatauri haanzwe. Vanoshandisa language inovava. Vangatoisa mhiripiri pazamu. Panyatso vangatozorera gavakava. Hazina kuti mwana haachadiwa. Amai vada kuti mwana improve adyewo masolids adyewo beef. But mfano yokuamudza kuti beef iri nani pane maliquids haanzwe. Unongoza zvisinganake zvinonaka kana usati wakuziva zvinonaka. Zvonzvikerezvo. Iwe mazuva edu isusu manje kuchikoro pabreak time taitenga half bread. Kusati kwaane sliced. Taitenga half bread tocheka so toenda kuground pabreak. Yakadaro kana tine freeze it. Waiyosonzwa uri mune imwe nyika. Takadiwa nemabhepi nenyaya chikafu ichocho. Pizza ipapa hauiziva ende hauirote. Unoziva sometimes exposure iri right. Unogona kudirwa usina basa. Chakafanana nemuroisha anoroya vanhu kumusho. Anorera vanhu kunwa tea. Bhara rinoroyerwa munhu. Ko akazoona vanhu vane ma4x4 mutown. Anozonzwa ndikutambisa mushonga. Anozonzwa losi muroiso kutama ndakaroya vanhu vasina basa ende ndakatwistika mushonga. Chaileka exposure. Anzodekera mapisaremu. So munyori ari kuti Jehovha ndiye mufudzi wangu. Hapana chandinoshaiwa. Munhu wese pakuti hapana chandinoshaiwa anopada ndobva auya kuna Mwari. But pano pane nyaya kufudzika. Matthew 11:28. Uyai kwandiri makaneta makaremerwa ndichakupai zororo. Vhesi yakaita kuti chechi kuzare. Hapana asingade kuzorora. Ndokubva vanhu vamira ipapo. Hakuna akazoti handeipa 29 pacho. 11:28 yati uyai kwandiri makaneta makaremerwa. 29 takurai joki rangu nokuti rakareruka. Sa programu yacho kuti inyatsoita mauri haigumire pakutura, inopfuurira mberi pakutakura. Saka kutakura hakuna anoda. Padaiti Mwari atiwanira nyasha dzinenge dzine madzimai. Madzimai kana ukanzwa achivava vachichema so kuti kuzvara kunorwadza, unoona next year achipusha. Kuzvara kunorwadza mam4. Kuzvara kunorwadza vana 6. Kana zvichirwadza imbomiraka. Vanhu vakagona kuandastenda kuti nyangwe zvichirwadza chinobva ipapo chakanakisa kudarika marwadzo. Zvakanaka kufudzika muna Mwari nokuti anokupa zororo. Anokuendesa to the green pastures. Ndiye mufudzi wangu. Hapana chandinoshaiwa. He leads me. He guides me. Zvakati pane kutungamirirwa nekwaanofanirwa kukuendesa. I always tell people this. Saying yekuti kana zvinhu zvakaoma, learn to look for green pastures. It's a good saying kumunhu ari munyika. But haisi complete truth per real life. Nokuti tine vanhu vakaenda kune green pastures akasazoramba ari green, they tend to become brown. For example, Lot akaona kuri green kwakashibira like the garden of Jordan. Akaenda ikoko, but asvika ikoko end result akabva achimhanya bhatura asina kana chinhu. Vachamboita kuti pana Genesis 18 Lot abve pana Abraham
mombe dzanga dzawanda, but pamberi pacho anga asisina chinhu. Chii chaakaita? Akatsvaka the green pastures, haana kutsvaka the shepherd. Mombe dzikawanda, munhu anoda kutevera nyaya yemombe kudarika akamupa mombe dzakawanda. Ngwarira kuti blessing inogona kuva a trap kuti ubve pana shepherd wakunakirwa nesheep dzawanda. Munhu anoita bhizi zvokusanamata Mwari nokuti akaropafadzwa naMwari. Unokomborerwa zvokuti unofonerwa kuti tichiri kupinda tese muchiri kuwere wakabatikana nemaropafadzo awanda. Ndakaona vanhu vamwe sekuru vangu so kuchechi vangu vasikauye vaiti kuna mbuya vangu, enda nemupiro unondipira wekuchechi. Zviita sekunge taiona pikicha Mwari akabhuroka ari kuda mari dzevanhu. Vanga vachinzwa kuti offering ngaiende but handisi kuenda. Ende zvichida kana mufundisi asina kukura anonzwa kufara kuti iri kuuya, kwete kuti vari kuuya, iri kuuya. Ende unourayiwa kana pane utungamiriri hwakadaro, unoda kuti iuye usingauye. Bvunza Judas. Judas paakatengesa Jesu, mari yaakashandisa kutengesa Jesu. Happy to see you. Takasangana kuEthiopia soon. Vachibva kuteki tichibva kuIsrael. To be continued. So, kana iye ari the shepherd, iwewe chako manje hakusi kutsvaka the green pastures. Learn to look for the shepherd. Danger iripo. Mafura akakunakidza saLoti, unosiya Abraham. Neti chakaita kuti mombe dzaLoti dziwande. He was following a man adanwa naMwari kunzi Abraham uya kuno. Andinambonzwa Mwari achiti Lot uya. Wakati Abraham and Lot joined. Sei Mwari vari kunopafadza munhu asina kudanwa. That's how grace operates. Ukaita stick to somebody ane grace, irinobata paupenyu hwako. Grace inenge magnetism field. Spoon pachayo haite zvinoitwa nemagnet, but ikabatwa nemagnet kwenguva refu inotakura the magnetism ability. Inotanga kuita zvinoitwa nemagnet iyo iri spoon. Vanonzwisisa izvi? Saka pane zvimwe zvokuti zviri kuitika pauri haisi nyaya yekuti ndo zvauri, inyaya yekuti pane nyasha dzawakazembera dzakabata pauri. Saka ngwarira kusunduruka panyasha nokuti mombe dzawanda. Lot akatosarudza kuti andada kuendawo uko. Naye Lot pamakasimuka kumba maiti muri kuenda kupi? Ndaiteera Abraham. Saka mombe dzikawanda unosati chete. Even blessing usina discipline iri dangerous. Kumakuva hakuna kufa vanhu nokuda kwenhamo chete. Kune vakafa nokuti zvaifamba mushe. Vamanomukira kufa kusini vachibva kumabhendi vachinakidzwa. Kuti anodembo desina kuenda kubhendi desina kufara. Kufara kunogona kutouraya munhu. Uchiri upenyu hwangu huri kupowa dai ndafara. Kune vakaraiwa nekufara. Kune vakamitiswa mumafaro kwete kuroorwa mukomitiswa. Vaenda kujoyi vachitamba ndobva varara vese. Achidzi munguva ukanzwa mwana achinzi mufaro, pane nyaya. Aya kana pana mufaro kungotaurawo zvangu. Pane pakafarwa Joshua wona mwana akunzi mufaro. Aiwa, timu rero rakafara, bali pane pakanyura munhu. Lot watevera Abrahama. Makwai ake zvinhu zvake zviri kufamba zvakanaka. Ndobva akanganwa the shepherd because of the sheep yawanda. Dai Mwari atibatsira. Ufunge chimwe chinomisa zvinhu zvatakati Mwari vaite. Mwari unotiziva, unoziva motive. Haugone kutsotsa Mwari, Mwari unoziva zvaunoronga nekufunga. Zvokuti Mwari vachitoona kuti munhu anofanirwa kukomba kune vanhu vane mufungo uri right. Vari kuita, as I was in Israel last week. Israel is desert. Chikafu vanacho mugwenga vari kuguta. Why? Vane njere dzavakapiwa dzekushanda nezviripo. I was so touched munhu waMwari. Mozarati kuIsrael vanhu vane intelligence yekuti havangodiridza kumunda uko. Zvatinoita zvokuti semapipe diridzai. Vakakonekta miti
kuma computers nemagetsi. Muti unoripota kukompyuta kuti ndakuda mvura. Ndaiti ndofunga vakazvitora pana Jesu. Nokuti Jesu pane time yaakataura nemuti unotaura. Zvanzi muti wakataura naJesu, Jesu akataura nawo. Muti wakamunyima maonde nekuti anga isiri nguva yemaonde. Today in Israel, vanoita agriculture yakablenda netechnology. Muti unoripota kukompyuta kuti mvura yashoma ndipei mvura. I don't know zonge imagine so. It's real. I was there last week. Kune vanhu varipafadzwa kusvika pa level vari pfungwa dzakwa idzi dzinostretcha kudarika level yauri kudzishandisa. I'll show you. Solomon is the richest. Anozoti anga asina phone. Solomon on Bible. Kana kambudzi yako anga asina. Pandodza dziri mhene dzekudhara. Mind yanga yakalimitwa kuti afunge izvozvo. Vachitofamba nemabhiza ukune ngamera kataitasva ngamera. Pasapa pane oil. Fuel yakagara iriko kubva time yaAdamu. Mwari haana kuzounza zvinhu izvozvo mazuva ano. Zvinhu zvaivako kare zvakawarirwa nyasha pamazuva edu kuti vagone kushanda nazvo. Mauri muyaye blessing wakaloda zvikuru zvaunofanirwa kunamata woti Mwari zvikuru zviri ngazvibude. Andinozva kuti nhamo yemunhu yekutanga yaiva loneliness. Yet God, he created them, but man was lonely. Ivo vachinzi them. Akavasika, but Mwari paakauya kuna Adamu akasvika Adamu ari ega, iye akavasika vari yese, but vakawanikwa ari ega. Why? Nokuti anga asingazive zviri maari. Muna Adamu ndomaiva nemukadzi wake, but nokuti anga asiri kuziva. Hama dzangu kusaziva kuri dangerous. Unopema iwe uri mpinga. Ndakaita grade 7 1987 ndikagara kuchana 45 now. Yatainyora yenzi content so. Vaiti name any country in such a region ine diamond. Waiti ukanyora Zimbabwe waichekerwa. Kuti ndimatichakati nawo panguva iyoyo ndakangofana ndimadofotesi. But madofa itenderwa kujanjana. Today mwanangu akadai homework unozonyora Zimbabwe and achimakirwa and zviri correct. But zvanaizvi zviri wrong zvaa correct. Kureva kuti the truth yevanhu nguva yaMwari. Mwari akakusika nekutsvaka Mwari kune nyasha dziri mauri. Vakasvika kuNazareth yatinatobhaidha explaination. Akaexplaina pamusoro petown yeNazareth. He's saying here kuti is there anything good that can come out of Nazareth? Nazareth was not a big town. Within 30 minutes, like the town in Nazareth. But Jesus of Nazareth. Leo kuti picture kubwa na Mwari. Kuzipesi panonza pakude shakanaka. Ukabatira pana Jesu wanakuda shukuru. Iye wakuberekerwa mudangao. Anakuita cowboy, akaita Messiah. Iye wakuberekerwa pasaiti pemombe. Izvezvi agere kurudyi rwaBaba. Kuberekerwa papraza kunakuipa. Takaipa kuti ndiwo watopraza utageza wamunda wachina. Kuipa kuberekerwa praza. Watukasageza unoita munda wacho unoita ifa. The Lord is my shepherd. He leads me to the green pastures. Not in this is sinner. Time yakuchaka the green pastures. Chanda kufanwa kuchaka is the shepherd who can take me there. Ina ndisinga kufanwa kuchaka ishi. Asinga kuchaka iye anoniship nokuti ibasa rake as a shepherd kutungamira makwai to the green pastures. Saka namo ndeyekuti shepherd wakamuluza. Tinenge nawe prodigal son. Akatora zvaakapiwa nababa wake akaenda. Amene akamunyepera kuti kana uri padhuze nababa mari aidyike. Usatomboona munhu kuti akatambira soko nakumba Harare. Amene akamunyepera kuti ukaidyira pamba inake. Mamazuva ataitambira ikoko Joshua was ready yepamba. Kana ikatorera song inonakidza. Zvakasiyana neanga vasiriwo. Yeti mombe dzake dzawanda nokuti aifamba naAbhurahamu akadanwa naMwari. Mwari vada kudana Loti vakadana Abhurahamu. Ibva ikoko Loti ndokubva anamira akatera.
Maragata isi problem. Wesa namira pane nyasha. Gawa na unyasha. But yashika nguwe kuti mombe dzawanda kari state. Ndobaga nsarudza kwekuenda. Nobva achito manya. Madam wasara kana property yesi yasara. Akumanya ari ega. Vakuru kwakashibira kunomanya vanhu. Wambira ntaure mushu. Pane kwatupfura nako kunana chinamano kumusoro. Unasikana nomira ikoko. Katarisa so. Nangoti saka loti akaenda ikoko shuo. Iko akashibira mushe tano pali kunomanya Mungu. Amena osa wakaipa aunze chinhu chakaipa. Ayo akachiunza chakaipa unoregera. Yo muti wakanzi naMwari vanhu musadye. Waione michero unodyika. Dai wanga uri muti weminzwa. Waitongorega vega wasina kudzwa. Chivave chinotapira chinovava maresults echivi. Saka chono chichiitika. Chivave maresults advert yedoro haitwe nemunhu akasi. Chake kuti mufudzi anodei. Anoda kuti ndiite sei ndiende kupi. Then zvimwe zvese zvaunoda. He takes you, he leads you to the green pastures. Saka now ndekuti munhu ngaafudzike. Kwete na pastor. God bless you. Paita nyaya ndepekuti kana walitwa kuma green pastures warira kusara ikoko. Varume zvikakufambira zvakanaka kunamata kunogona kutonetsa futi. Ipapa kuri kunetsa nekuda kwokuti zviri kwakaoma. Zvikanaka futi zvinogona kunetsa futi. Mweya wekuti zvinhu zvisafambe zvakanaka wakamira sekudai. Vana veIsraeri pavakapinda mupromised land vakaona zvavakaona, vakadzoka vachiti mune majaindi arimo tinourawa. Dai vakaenda vakaona mune vanhu vakaonda vaipa kana pembe noti masatanist mari auya nawo sautichekeresa. Vakauya vikatisauza kubata maoko so vakutsvaga nhamo yanetsa. Hakuna mufundisi ari right kwauri. Asina mari ari kutsvaga anayo itsotsi. So watombira pay your way out. Angatozviringidza vauya neshoma kuti zvenyu zviite. But kana kukunamata Mwari hakuna chitsotsi ichocho. Nokuti chakabhadharwa nacho patese chakafanana. Takatengwa neropa rake. Kwete redu rake. Saka pane nyaya papi. Personal discipline following the shepherd. Saka he leads me to the green pastures. Saka paakasimudzira makwai apedza kufura akuenda kudanga anoenda neakashota. Mamwe akasara kumafuro. Saka mukakomborerwa zvinoramba zvichiita here zvekuda Mwari. Kana kutomudirei kuti zvako zviite. Harina matemfu zvonga zvinakubira mushi. Wanamatirwa zvamira mushi, unomira mushi here mari akaita kuti zvimire mushi. We are in an era, in a time yekuti zvichida vanhu vaMwari nekuda kwe the love of crowds. Vanhu vanongouya vonamatirwa zvinhu zvoita. But kuti munhu achiudzwa zvekunzi kana aita kuti zviite uyu anonamatwa nenzira dzakati. Munhu angori connected to the prophet or to the pastor. Haana connection to the God of the pastor. I'll give an example. Vana veIsraeri pavari kucrossa Red Sea, vari kuteera shongwe yegore naMoses akasarudzwa naMwari. But kumashure vari kuteerwa nevaIjipita. VaIjipita havasi kutevera Mwari, vari kutevera vanhu vaMwari vaIsraeri. Saka chakaita kuti vanyudzwe paRed Sea, vaitevera vaIsraeri vasingatevere Mwari waIsraeri. Pane paunosara. It's good to be connected. Kuone ukama ne fellowship at church even with your pastor. But the better thing, the more excellent thing is for you to be connected to him. So Paul are not follow me as I follow Christ. Without une right. Yakupota kuti kana uchinditevera, upote uchitarisa kumberi kuti Christ achiriko ero. Hakusi kupanduka kucheka ma settings. Why? Because unogona kuramba wakutera inini ndakasiya kumutevera. Pablo kana
follow me as I follow Christ. Arikuti vani focus panu tu Kristu neni. Uka ignore Christ ukaterera inini. Uchanditerera ndakasiya Kristu wacho. Ndopa wakashika atitude za vanhu. Warira kuita msangano iyo uzotanga kusangana nevanhu, msangano wapera. Unozati pane nguva yekuti naMwari anosvika pakutyika imwe church. Acts chapter 8. Muranda wakandasi aibva kuJerusarema kuchechi achizokera kuEthiopia. Bhabha rinoti ari kunzira Mwari vakamutumira Filipi. Akadzidziswa shoko raMwari naFilipi, akabhabhatidzwa. Murume uyu haana kubhabhatidzwa muchurch system. Akabhabhatidzwa by the grace of God outside church. Kurati Mwari anogona kuita zvinhu nevanhu kunze kwechechi. Sei Mwari vasina kutendera Filipi kuenda muchechi ine murume asingazive shoko kuti angobaridzira vakawanda? Chechi iyoyo haigona kugamuchira Filipi. Saka Mwari vaitotamira munhu anenge abuda imomo kuti vambotaurawo naye. Warira kupinda yekuti Mwari akatamira kuti unobuda rini tionane. Muranda wakandasi zvakaita kuti abatsirike. Number 1, anga abuda muchechi. So ukangova nepfungwa kuti because ichechi saka Mwari aripo because ichechi dzinoraniwa zvisina Mwari mukati. Vanhu vakaenda kunotsvaka Jesu kukuwa Mark 16 vakamushaya. But kuva racho ndiro here. But anga asimo. But zvinogona kunyorwa pakuwa zvinenge zvakanyorwa. Jesus Christ, rest in peace, mukati hamo. Saka zvokunyora kuti Jesu haisi nyaya mukati arimo here. Kana ikatonzi wakati vaJehovha tiri kubata naye here. Tinogona kubata tega. Vakapinda muguva vakasvika asimo. But mune member yanga irimo. A man dressed in a white robe. Yozongoisaka kekuti nhandi nikuru I was there. Ndakapinda muguva raJesu. Last week here in Israel. It's an open cave. Yekuti vanhu munopita 8 guns. Takatopinda mukati tikatenderera. Yanga riri raJoseph waRimatia. Vanhu vaita makuva efamily. Vanhu vari rich vaitenga dombo ravanoboora voita guva refamily. So Jesu akapinda muguva remumwe munhu. Hazvaita kuti Jesu ave neguva. Why? Because he passing phase. Haagare imomo anopfuura neimomo. Saka he borrowed a grave raJoseph. Saka vakati pavakaenda ndorozodza mutumbi waJesu vakapinda the right grave. And there was somebody inside and not Jesus. Warira kuti Jesu hamo but muna tsanu varimo. Ungatowanirwa nyasha tsano yavo vakataura kuna Jesu. Nokuti vakadzi vakaunzwa kunzi haasi pano but ari kuenda kupi Galirea. Warira kunopinda paakabuda. Nokuti vakaona achiiswa imomo havana kuona achibuda. Saka zvimwe zvacho uri kungopinda paakamboshumirwa but iye akazorova pasi. Psalms 23, the Lord is my shepherd, I shall not want. He leads me to the green pastures. Danger yema green pastures ndeyekuti anonakidza zvakanaka zvinoyevedza zvinokubata. But ngwarira kuti you can be left in the pastures. Mamwe makwai akutera mufudzi akuenda kudanga. Uchaona kuti munhu anosara mublessing yaakanamatirwa haanamate Mwari. Anonamata kuti zvinhu zvake zviite kwete kunamata Mwari anoita zvinhu zvacho. You can be left in the pastures. Moses akanzi naMwari paMeripa, taura nedombo rikupe mvura. At first akarova dombo vanhu vakanwa mvura. Second instruction vaa paMeripa, Mwari vakati this time aurove dombo. Mwari vanooperate in new things, in new dimensions. Paari kunzi rova dombo taura nedombo paMeripa, iye ane experience ndokubva arirova mvura ikabuda vanhu vakanwa. Mwari vakati hauna kunditeerera uchapinda promised land. Yeti padombo iro ranzi Moses hauchapinda. Vamwe vanhu vapinda nokuti nyota yapera. Vakawana breakthrough pa breakdown ya prophet. Zvokuti vanhu ivavo ukaudza kuti makanwa mistake vanogona kuita nharo. Kuti iyo mvura yakabuda ichitireva maresults. Kaizwa kuti result iripo ndiMwari. Maresults kana usina mweya wokunzvera wrong world ariko futi. Hauna kunzwa neSatani achiti kuna Jesu ukapfugwa makandinamata wealth nekingdom dzepanyika ndokupa. KwaSatani kune giving food. Warira kupiwa zvisizvo neyekuti wagara uri kungodawo zvinhu hako.
saka kera yengo yachauya nacho unogona kufungidzira kuti ndimwari ashirire. Vanhu vakati kudii kuna blind Bartimaeus, nyarara. Chakaita kuti blind Bartimaeus aramba achishedzera, spiritually was mature pakuziva kuti Jesu anotaura achiti kudii kumunhu ane problem. Jesu haanyararidze munhu ane dambudziko, anobatsira. Ukamuziva, you don't expect, ungogone kungogamuchira any answer. Pamwe pacho uri kupindurwa nevanhu kwete naiye. And the danger iripo, vanhu havaitotevera Jesu but vasina kutumwa naJesu. They were following, they were not sent. Vaida kutora advantage yekuti tsana havaona, saka tikati nyarara vanongoti handinyararidza. But akavapuruvira kuti kuona handione but ndinonzvera shoko. Iye ane ngoni ane nyasha, akazodzera zvinhu dzamapofu. Yangu nyaya inofanira kugadzirwa nhasi. He cried out more. Ndaita kuti vanhu vaite tsitsi kubofu. Ruda kuti Jesu arisvinudze, haisi anointing yawo, haisi power yawo, but vanoriti nyarara. Ndo imwe generation yataanayo. Kune vanhu vari kunyararidzwa. Kune vanhu vari kunyararidzwa nevanhu vane zvinhu zvavo. Iye Mwari wacho ariye akavapawo zvinhu. And indeed the same. Yesterday, today and forever. Kana landlord wako achipupura kuti Mwari vakatonipa stand ndaane imba, nhasi ndikati receive your house, usanyeperwa kunzi vafundisa mazuva ano. NdiMwari wekudhara akapa landlord imba, ada kuti uchiitawo yako uregere kuroja. Unozati kune vanhu vasikade breakthrough yevamwe. There was a time yendaitaura nemuyama. He was a garden, ari garden boy kwaElenzo. Saka handiri kumbonyorera mapepa kuti ndibude but Mulungu wangu hadi kuti ndipfurire mberi nechikoro. Kune vanhu ndati ufuri garden boy. Ukangoti ndada kuti ndiwedzerei chikoro ndinyorere zvandakafoira, unozwa kuti aiwa mukoma basa. Hakusi kudiwa kumakwa. Bartimaeus haasi kunyararidzwa nemamwe mapofu nevanhu vanoona. Jealousy riri kubva kuvanhu vanazvo. Ufunge vari kumusoro vanonzwa kunge vakakwana, havadi kuti uende ikoko. Kwakutoda nharo dzekuenda, kune zvinhu mulife zvinodhimanda nharo. Jesus is the Lion of the tribe of Judah, which means ane power, ane skill to fight. He is also the Lamb of God, ari humble. Kune times anoda humility, nema times anoda power to be aggressive. Very true. Nokuti pane dzimwe nyaya dzisingaitike kana usina kusimba. Mwari vanoti kudii kuna Joshua, iwe Joshua, shoko ngarirambe riri pamuromo wako gone kubudirira. Be strong and courageous. Mwari vanaye havana kuti kana ukangotyoka zvako handinewo tinoita. Aitana munhu ngaasimbe. Uneni Mwari wamasimba ose, patinoda ukakusimba kako mushana. Sabhaizwe kuti kana zviri zvako Mwari anongoita. Kana zviri zvako Mwari vachiita, ziva zvekuita, simba. Mwari vanoti kuna Joshua, be strong and courageous. Havana kuti chero zvawaita handinewo unosimuka. Be strong. Kune zvinotoda unharo. The Lord is my shepherd. Tinopada kutungamirirwa naye. He leads me to the green pastures. Tinopada kuenda kumafuro manyoro. But kune vasarira pamafuro. Unenge uchatoudzwa kunzi mafuro akwana handei. Chakamuunza kuchechi. The prodigal son chakamudzora kumba. Hakusi kuda baba. Bible not akafunga kuna baba. Anakufunga baba. Akafunga kuna baba. Kuda kuti place kumba. Ndokubva ati kuti kumba kwa baba vangu nevaranda vanodya. Kuda kuti akafunga eating, not relationship. Saka baba vakamutambira, vakagadzirisa, vakamutambira the opposite yezvaaifunga. Bible not achiuya ari munzira, baba vakamuona ari kure, vakamhanya, vasina bhutsu, vasina hembe dzekunomupa, vasina shangu, hembe dzabvaruka aine nzara. Baba vakamhanya vaine love, not anything. Vakasvika vakamuchoda, zviri pachena kuti akagumbuka. Anozati kisi pasina mari inobohwa. Mutanga uri kutorumwa. Takauona. Baba vakamhanyira prodigal son. Mwana ane nzara ari kudzoka, asina bhutsa nehembe dzakabvaruka, havana kutakura anything.
Why? The guy chamudzora kumba ihanga. Chamudzora kumba zvinhu zviri kunetsa. But baba pavakamuona chavakatenga kumupa love. Zvara kuti baba vaitofamba nemukomana yasina bhutsu but aina baba. Zviri pachena kuti haana kufara. Nokuti chamudzora kumba hakusi kuda baba, ari kuda zviri kuna baba. Ndoimwe levu yatinayo mukunamata. Kutomira kwese kuda zviri kuna baba. So vachitofamba naye asina bhutsu. Iye anotonzwa sekunge havasiriwo mani. Usapane pekuti Mwari unawo but hauna chinhu. Saka pane paunoita pfungwa yekuti dai Mwari vandirangarira ivo vanewe. Why? Nokuti akakuudza kuti kana unawo sepane zvinhu zvinofanirwa kuitika. It's true pane zvichaitika. But there is a period ya nothing. Una creator of everything. Bunza Noah apa akavaka ake. Mvura yakanaya after 7 days. Which means 6 days he was inside and there was nothing. To your faith. I know there's a physical connection, but it's not the spiritual thing. So, kana hii ali mfuti wangu. Pandada ndebe kuti hapana chandinoshaiwa. So, God bless you, God bless you. So, ndikaona ndakushaya. Andifanwe nokuti nzwa nauya kutsvaka iri designed kuti munhu ave munhu anotsvaka. Saka Bible richiti but first seek the kingdom and his righteousness. Uye takatopiwa tipi pazvinhu zvekutsvaka. Usatsvage zvimwe zvese, tsvagai iye muridzi wezvese. Why? Because anozokupa nyasha yekuwana zvinhu kana uri maari muridzi wezvinhu. Anoziva pane zvaunoda ndiMwari wauzive. Saka Adhamu asina mukadzi anetseka. Mwari vakamubatisa hope huru. Mwari vakatora mbabvu rwake vakadzoka vachimupa mukadzi. Kureva kuti Mwari ndo vakapa munhu chiri kushayikwa nemunhu pachanga chiri mumunhu, munhu asikazive pachiri. Life yatakurarama kwada kurira neintelligence, you will fail. Intelligence kungwara nyangwe kufunda kuri right. But kune ma challenges ekuti they are so spiritual to a level ekuti even uri professor you can still fail. Wewe unaona kuti muroicha yeye asina wenda kana grade 3 anoroya professor pa university. Anosakuriswa usiku wese tomuka musana wakakombamo abva kumaricho usiku. Nemwe goga zisina kana kwenda kucrash. Life is stable zvekudaro ufunge. Why? It was in spiritual realm. So life pachayo is spiritual. That's why nini? Andisi kuti munane mshonga right. Tineka respect bichana kwa ari. Munaneta zvemshonga zvokubata bata zvokuromba. Anozati fair life yakaoma. Ndio bona tukunamata unamate zvikunwa uchekesi unosuvuka sei. Kana tambo eziona una kana domba ungofamba. Iyo life. Mwaita inini ndoroiwa nani because hapana chandinacho. Uroi in spirit autarise kuti unei. Unoroirwa kushaya iko. Awasapa mbovengo usina chino. Kushaya chino kumavengesa. Iyo muna asina chino akakwazisa muna anitanga arukuka munhu. Anozati kana usina chawinacho ukada ungofonera munhu ane zvinhu. Anoziva kunge pane zvauda kukumbira. Hanzi kuti unongofonera zviri ordinary. Ungofona kuti makadii mukomana unozonge une problem. Kwete kuti une respect problem. So chono unoita mamist kwa na 50 adaire. Yoti kango kuti makadii mukoma adaire. Why? Namwe neta kuti usadairwe. Even une iri respect. Ngodango wakwazisiso awadi. Mwari wakati seek the kingdom first, his righteousness. Panoti things up panga usikarewe zvemweya zvinhu chaizvo. Why? Because life, I love this statement. Takaya tisina chinhu. Tichadzokera tisina. Pane danger kurarama usina. Konza hauna chawinacho kwakaoma. Why? Because panyika kararamiro kanoda zvikwanisiro. Baba roti tukaona ari kutonorwa mupe gumbeze kana jacket. Arina kuti munamatire. Pani panotonzi prayer ishande pada jacket. NeBhaibheri chairo. Kana kuti anona ari kutonorwa declare kudziya. Mupe gumbeze. Saka haugone kupa zvausina. Shungu hadzipe. Unopa zviripo. Mapofu mangani anopfura pasaiti pawo mutauno. Moyo wako uchirwadziwa denda mupa.
gore rinotopera usina kumupa shungu hadzipe. Saka mweya wekuti Mwari akuwanire nyasha uve nezvinhu wakanaka, usi from the devil kana uchiziva the right use of things. He is my shepherd, he leads me to the green pastures. Shimbo yake nemudonzo wake zvinondigaidha, zvinondibatsira. The guiding part, the discipline part haisi favorite yedu vazhinji. Anonoza kuti kana munhu akava gifted, say even in football, he needs a coach. Hakuna team inonzi yaMasters saka haitwe coach. Varikutamba vakadaro vega, PSG mukaitamba yakadaro, unotana Mbappe na Messi anoda coach wengi ngawatanga. Unotonzwa kuti vari kuburitsa mari kutsvaga coach yekukocha Messi. Fungo kwako anocoach kweivo, anocoach kwei nematambiro esaya. Zvakatoonekwa kunzi gift is not enough pasina intellectual mafungiro anobatira gift kuti ipe maresults. So in life pese paunorely nenjere dzako nekungwara kwako nekugona kwako, there will come a demand yekuti uchacha sora kuti kungwara apa kushande. Ndovuka mumararamiro emunyika unoaona kuti vanhu vakafunda nezvemari, vakafunda accounts, vakaita finance nekudi reti inovashungurudza. Wai zvadarika syllabus. Ndanokumire papo zvo. Ati reality ka. Ende reti yacho haikuitwe negraduate neumwe mukomana. Kuna vakomana rushungurudza navafunda ka. Maminister of finance okutambiswa neumwe mukomana kutendera pakopa kabhana nevhesi. Anongomuka achiti chapa 6. Ndala isini mnharo zvekudaro so. Kuna achiremekedzwa ndiprofesa achioneswa ndondo nemukomana nevhesi pakopa kabhana. Anongomuka achiti apa 5. Ngoti tane meeting vakomana vaitimbotaura futi. Pane zviri kuitika azvichitwa pakopa kabhana nemumwe mukomana. Atemba kuti ndakamubara ndinoita zvinhu zvangu. Life inokuhambula kusvika level iyoyo. Ora muza munhu anoti akarwara akaendeswa kwadokta, unoziva dhokta achiti hapana chatiri kuona, iye munhu achitofa, achitoonda, achirwara, achitadza kufamba. Dhokta ati taita matest ese tashaya. Wamunza urware uchirwara. Saka vakafundei varume ava. Hazvadarika kufunda izvi. Life inodaro ufunge. Inada kubvunza kuti pamwe yekuroorwa inyaya kuti unenge wakanaka straight. Yakadarika ipapo. Unenge wawanirwa nyasha. Ndakadziona dzimwe hanzvadzi dzangu kumusoro. Ushamisa munhu yasi mumba chichi kuitika. Vakamira kuti ndinotsvaka vakomana kune simbi kumusoro. Vati hatisi Ukraine. Pane here asingadiwo munhu akanaka. Kuti tiri kuasirei. Zvadarika ipapo. Vakati ndovasikirika aripo even pamuchato kuti anochata anenge akaiswa vheyo kumeso vanomuvharirei. Ndaingoti pamukati edition zvakatoonekwa kuti dzimwe nguva ari kutoperekedzwa, ari kutoperekedzwa netype inomubhita. Saka tikavhara ndokuti musataurise, ndomunema kuti akasirei akwako una akwako unoperekedzwa newakanaka. Zvakadarika stage iyoyo. Ufunge life iri stable kudaro. Saka munhu achifanirwa kuda Mwari. Wai nokuti kwa Mwari chakwakanakira manje, iye akaenda pamuchinjikwa akatumwa mwanakomana wake. Kana kuri kunyika ndiwo unobhadhara. Ngandikuparidzai yakanakira kuti ndemahara yekunamata Mwari. Wai iye ndiye akadeura ropa rake on your behalf. Kana kuri kunyika unodeura rako, vanda zviguruve zvako, kana vari kwaJesu zvake ndo zvakabayiwa nezvipikiri. KwaJesu kune ropa rake, kwauri kuramba uchitambira kunodiwa rako. Ende ukaomera nerako usiri kwaJesu wanyura. Satani anatiti kuti ari kuchauchekwa chigunengwembo yemota yacho, adodora vakachekwa. Dai Mwari atibatsira. Tava nemoyo wekuti ave mutungamiriri weupenyu hwedu.
vakuru ozakuona munhu achitambudzika muenvironment yaunoshora dandaenda ikoko nhama yangu yapera. Nhama haiperi nekutravhela, haiperi nekwawaenda. Maconnections panyika they are not enough kusimudza upenyu hwako. There are people vari connected to higher places but havana chiri kuitika muupenyu hwavo. Kune mweya wekukanganwikwa, kune mweya wekungosiyiwa wekusemwa. Kune munhu akatoudza kuti ningi ndiningi wangu, ningi ndiningi wangu, unogona kuramba ichokwadi ndiye hama yake asi havanei naye. Bhaibheri rinoti akatukwa anozembera panjere dzake kana kuzembera pana umwe munhu. Kunoti patinofanira kuzembera pana Kristu. Ma-challenges ane ma-levels. Kune kuti unogona kukavha nemari. There is scripture inoti money answereth all things. Inoda kuramba ichitsanangurwa. Nokuti kune vanhu vakungotsvaga iyo mari vachisiya Mwari wacho. Nekuda kwokuti anotaiwa itoriko vhesi inoti money answereth all things. Hongu iriko zvinorevei? Regani kutsanangurira. Chinonzi money answereth all things. Chinonzi answer imhinduro. Mhinduro hazvireve yes chete. Rati pamwe pacho imari iripo inoti no. Ukaita chimwe chirwere inokuudza kuti no. Mari iripo dhokota anokuudza kuti masarwa nemamwedzi kana 6 nekuda kwekensa. Oti but vanhu vareisa mari yekuti ndirapwe. Onzi but mari yacho nyangwe iripo ino. So ukapimba musikana akati yes imhinduro, akati no imhinduro. Saka Bible rikati money answereth all things. Chibva waziva kuti paishu yako kana ukava nayo inopindurika here nyaya iyi. Nokuti kune vanhu vari kusiyiwa mudzimba mari yacho iripo. Ndaona mukaverenga zvinoitika musocial media. Marriage even nemacelebrity vanhu vari rich they divorce. Shasha yedu Bill Gates kurambana nemukadzi. Indaiti dai ndiri hanzvadzi yemukadzi ine inyanzoti kosisi indava. Pane mari yacho ndinotaura kuti handichada. Inomushura kuti wangu akatorwa nembinga ndasimuka. My Bill Gates vakashedzera kuti iwe zina mari yako Sara. Why marriage is beyond mari. Yotsvaga mari kuti marriage yangu inesoita musha. Bill Gates akasiyiwa mari iri muaccount naamai Bill Gates. Mari haichengete marriage. Mwari unochengeta dzimba dzevanhu. Saka pamwe pacho uri kuisa effort kuchinja kuti chinokupa answer yekuti no. The Lord is my shepherd. Lord inini handichatsvaga ma-green pastures. I look for the shepherd who can guide me and take me to the green pastures. Ndaakutsvaga anondifudza, anondiendesa, handiendi ndega, handitsvage ndega. Kana wako aMwari ari mutungamiriri wako, ane moyo nehanya newe, he leads you. Paita dambudziko, ndepekutungamirirwa pacho. Kune vanhu vasingatungamiririke, kune makwai asingafudzike. Ndapamenzaniso ndichitanga kuti kumusha kwedu ndakaona mombe ine bhero mumutsipa. Bhero rine noise, rinorema. Vanoipanishira imombe haifudzike, inotoda kuremerwa kuti ipinde mumuforo. Saka neimwe nguva pane zvinongokuremera so zviri kukuisa mumuforo. Uri type yekuti zvikakufambira musha ubatike. Iye iri kuita kuti urare pamba. Isalary kwete discipline. Ikanzi tutsirwei unopota wako wafonera kuti ndambobuda. Saka pane patinobvunza kuti munhu yakadzikama iye achidzikamiswa nememiriro ezvinhu. Kune vanhu vokuti mavari mune mweya wokudada but zvekudadisa hapana. Vatanotongopromisa unotongoona kuti apa pane basa. Wasamuzana achitaura munhu kuti dai Mwari vanoziva. Dai ninga akaita mari unoziva chiprofita. Anzende Mwari anoziva. Dai tsana vakaita bhegi taikuwara. Unoti so far kuti kuwadza neshoma. The Lord is my shepherd. Jehovah ndiye mfudzi wangu. Na iripo hama yangu ndeyekuti utsvake mufudzi. Akudze, upote uchinzwa zvaanoda nezvaanotaura. Shumba dzaichengetwa. Tami yakakandiwa Daniel mugomba reshumba. Mambo pavakauya kuseni vakauya vachedzera kuti Daniel mushumba. Kurati mambo anga asvika pakutrasta shumba dzake. Kuziva kuti kana ndaakudzichengeta hadzichavhima. Dzakuvhima kuziva kuti mambo anodei. Nokuti time yakakandiwa Daniel chapter 6.
Baba rinoti mambo vakashedzera kuna Daniel kuti Mwari vanonamata akurwire. Saka shumba ndokubva dzaanzwa the mind of the king kuti akandwa muno tsano adyiwe. Zvanzi neakatibata ngaarwirwe. Shumba padzakateerera meseji iyoyo mangwana kuseni, Daniel achibuda wakapinda zvakati wandei. Kurati ukamuteerera unovhira mikana yezvizhinji. Shumba imhuka iri designed inofamba nemakumbo 4 sembwa inenge ikatarisa uku. Why? Iri suppose kuvhima musango. But padzakatorwa dzikachengetwa namambo hadzichatarisa uku, dzaakutarisa kuna mambo akadzibata. Kana wakabatwa hausisina power netime yokuwesta uchitsvaga zvekubata. Ramba uchivimba neakakubata anokubatira. Chakaita kuti vanhu vakandwa after Daniel aburitswa vadyiwe vachiri mudenga. Zvinotaridza kuti shumba Daniel paakabuda dzakachinja kwekutarisa. Hadzina kuramba dzakatarisa uku, dzakaramba dzaakutarisa kuna mambo kuti chitionaiwo tateerera. Ufunge ndokuvimbika kwakaita Mwari. Akataura zvinhu zvokuti uite muupenyu ukaita saizvozvo, ukaisa tarisiro yake kwaari, he will never disappoint you. Ndiri kukupa testimony kuti last week I was in Israel. The cost was 2,500 yanandisina. Somebody called me from Ireland. My brother, I'm paying for you. Uri kuda here kuuya. Kunzi uri kuda here inini manje. Ndagara ndichitoda. Unasikadi zvakanaka. Ungaribvunza kuti uri kuda here kuenda kuIsrael ini. Kungoenda chete. The bill is paid, hotel is paid, my flights, everything. Ndiye Mwari. Ndiye Mwari. Aisi hama yangu dairi hama unoti pamwe nditsano ndisekuru azondirongera. Ndiye Mwari. Ukaona zvinhu zvichiitwa nestranger zvakakura kudaro mulife mako, ndiye Mwari. Uyo ukaisa tarisiro yake kwaari anoita unofunidza kuti wakambokomborera zvaunofunga kuti uri kurota. Une blessing akayama mulife mangu manje I was telling my brother. Yesterday andakapiwa Crow kuBroadway. Inini manje street preacher. Ende uchingobva pamba paPhilip yangu uchingodzika so about a kilometer. Ndopane manewstand, ndopane imba yangu ipapa. Kweto ndakatengayo. Ungonzi tsano yeyo mugare kuno kuti kupe imba. Tsano anoparidza muroti. Nyika ine wafundisa kwanda ndinoziva. Shasha. Asi nyasha ndozvadzoita. But I remember 2006 pandayazoparidza panapa. Ndauya netsoka. Vakuwadzana. Timu rangu ndaiti ndikadzokera vaita meeting yekumbondiseka. Tsano chechi inopengesa mazvonaka. Nokuti kana ari Mwari chaiye seushaya coin yekombi. There is a period in life yekuti Mwari uinaye panenge pane nothing. Don't lose hope. Vakuru paifambwa netsoka kubva kuwadzana zvokuti rainresera pedzera kuti tsano varwara chechi yavapengesa. But mpengero wakadai ndoudai. Uri unopenga zvakupedzera kugara kuBroadway nekupenga. Wakarongeka uri mugeto. Akasi kutamba napo. Mugeto kunoona varongeka. But Mwari wakatipisa ikoko nekupenga ikoko. There is a period, there is a time. Yekuti chinamata Mwari akatendeka anogona. Unopareta period ya nothing. Don't lose heart, don't lose hope. Kanhororondo kari kubuildwa naMwari kakaka pane zvikuru zvikuya muupenyu hwako. This coming Sunday, ukazana mukana kuerenga Sunday Mail. Ndandiri paHerald nezuro neinterview yekuparidza ikoko. Chitaura nyaya dzandiri kutaura idzodzisi. Kuti Mwari anogona kukudana pasina mari yekombi wokutiparidza. Izvozvi kuna munhu atone calling bana kuti dai zvinhu zvako zvikaita mushe ndichaparidza. Ukaparidza zvinoita mushe. Pane nguva ya nothing. Una creator of everything. Sanyeperwe nevanhu kuti hauna Mwari dawa namata naMwese hauna Mwari. Joseph was in prison and the Lord was with him. Vakatomupa nyasha dzekurapamira hope dzevamwe vanhu. Vamwe vanhu vachibuda iye ari mukati. Vari kubuda vaprofitwa vadudzirwa hope naJoseph ari mukati. Varume tine vanhu vari mumasituations but vane grace dzekutoburitsa vamwe musituation. Ndo zvakaita kuti Jesu ati kune imwe mbavha
Zero kwazo ndikuenda nawo ku paradiso nasi. Sei mbavai ine request yaitwa granted day and day. Tsotsi kwete prophet. Kwete mutendi. Tsotsi rantina Jesu nasi ndikuenda ku paradiso. Mindro yake ndokubva yanzi nasi. Say request yake are granted on that day. Ane chinhu wani chiri outstanding. Akapa request kumunhu ari pa same level naye ye crucifixion ye pain. But akava nemeso ekuona kuti tingangodaro chita sekunge takafanana panhamo but panyasha hatina. Murume anokunondisumudza. Akapa request kuna Jesu ane zvipikiri. Poita akagara pachigaro cheushe. Ari kutoyaura mupain yezvipikiri. Ndiyo akati chemundirangarire. Meso ekugona kuona zvakanaka mutime yechallenge. Ruth anoti kudiko. Kuna amwene wake Naomi. Mwari wenyu achava mwari wangu. Chii aiyemura pana Ruth. Shirikadzi wose iye. Vese vatiza nzara vari kutambudzika. Akava nemeso emweya ekuona kumberi kwete nhasi. Vari kuvanhu vane nyasha idzodzo ufunge. Vakaona kumberi vari mune ranhasi. Vakarorwa nevanhu vakazova nyange mapresident nemaminista. Haana kurorwa napresident, akarorwa nevamwe tsano vakazoita president. Kugara abatira. Imada kuenda ikoko nhasi hakuzviite. Kune kwakabviwa netimu, kune vakava nechiono kubva kare. Tine pekuti munhu anosuduruka pane nyasha. Nekuda kwekuti panguva iyo ane muono wakavhara inzwa favor inowanzouya iri disguised se problem kazhinji. Jesu akakumbira mvura patsime. Anga asina problem yemvura. Anga ane problem yekuda kutosuplya. That's why paakanyimwa mvura akati kumukadzi wacho, dai waiziva ari kukukumbira, iwewe waitokumbira kuno. Kurati Jesu anowanzoita zvinhu tu, nyota nemvura yacho. Ukaramba neyako, anotanga kuadvertisa yake. Kuti asi yangu iri right. Iwe ndochema nyota manje mune yenyu futi Ufunge ukaona Mwari vachita sekunge vanesa request mauri ifavor. He can use somebody in your place. Tona kutaridza kuti Mwari vandite a voice. And this story is simple. Ifavor. He can use anyone. Vanhu varumbidza Jesu zvikanziyo nyararidza vanhu vakwa ndobva ati vakanyarara Mwari unoshandisa matombo. Matombo zvinorevei zvamusingatarisire Mwari ndozvaanogona kushandisa kureplace iwewe kana usisade. Vanhu ndovari menti kurumbidza but vanhu vakanyarara Mwari unoshandisa matombo. Mati tine vanhu vakapiwa grace dzekuita zvinhu but vari quiet. Dai waiziva kuti ifavor kunamata Mwari. Nokuti nzwa nepatinoimba kuti Lord I lift you higher. Unombozara kuti kunyepa. Hakuna munhu anosumudza Mwari. Unoitenza mushe songwe. I lift you higher. Ungasumudza uneshuwayo. Nokuti paagere Mwari wacho ndo pahighest. Saka song kaka emadhiri is actually the opposite. Bari kuti Mwari ndakuti I lift you higher. Utoti dai mandiona undasimuka. Unenge munhu arutara madimikira. Ndinokurumbidzai, ndinokutendai, ndiwori kutsvagawo kurumbidzwawo. Nokuti iye pachake asati asika munhu ega aigona kuzvikuza, aita akatsika otaura ega kuzvipika kuti this is good. Ndakwatura. Pedza kusika but this is good. Ndakwatura. Pasina munhu anomurumbidza, aizvirumbidza ega muMwari wake. Obva asika mimitsano oti ndirumbidze. Otsika-tsika. I want to refer to an example day to day. Pakaita mbinga mhene nemari vashama ndongo tambawo newe. Besides kutamba, kufara. Kwa unozwa kuti zvine mabenefits akawanda. Imagine feeds achiyangu anoda kutamba newe. Unozwa munhu achifona kuti anonzi ndimudhara Scott. Scott ari kutsvaga ada kutamba newe. Unozofuni pasi uri kujaivha sokuti akomana ndasimuka. Batati kutamba wayi uza kana ndakawana relationship ndazemera pana na Scott. Ndadya. Une nhamu ichipera asina kuti yandikupedze nhamo ati yatitambe. Wazvimwe chete naMwari manje murudzi wezvese akati ndinamate tenda mandiri wamwana wangu. Yotoona kuti handikunetswa.
Unogara kusanamata ipride. Kuudza Mwari kuti moda unamata zitakaenzana. Nditoriwo Mwari kai. Kusanamata ipride. Pride yakafanana nesikuita suicide. Kuzviuraya is the highest level yechinhu chakamapa naMwari pakuti kudii zvinopruvha kushora Mwari. Papi kana Jesu akakufira nhamo dzako nezvese zvinokunetsa, iwe unetseka wozvifira, uri kuudza Mwari kuti naJesu takafanana, tinofira nyaya dzedu. Kutotsurawo munhu ane mweya uda kungozviuraya so unenge wasvikira Mwari zvimhando yepamusoro, hauna chaunenge waita. Kuzviuraya kuudza Mwari kuti satifirwe naJesu, zvangu zvikaoma ndofa ndega. Kusanamata kuchinya kuudza Mwari kuti ndara hamunonamatirwei kuti angofanana. Why kunamata kuzvideredza kuti Mwari ndega handigoni ndibatsirei. Humility. I was challenged one day ndapinda machechi ainzi upper room. Papoas pa upper room. Vaiva prayer room long back kudhara. Around 2011 2010. Tatichita prayer pakapinda mamurume anga abva ku Air Force. Akatoya nemota ndokubva apaka ine uniform yake. Nyembe dzanga nadzo mperedza dzakawanda mashoulders esa. Akapinda prayer room ndokubva isa head pass. Akazhambarara akatanga kunamata achichema aripo. Chef woku Air Force vane nyembo. Ukaita tsano vanorova dombo vachiri kufunga ndichanamata rini. Sinozoona kuti pamwe pacho aish. Iyo nosati nelevel nemasters masiwa paworld iye vanotonamata. Ione line handset wasati wanayo uchiri ngofunga ndichanamata amen time. Pamwe pacho pakuda kungomotivetwa also kuti if the rich can worship God, kweni ndakabroka. Unogara kuteera Jesu kwakusinyore pakudai so. Vanhu vakateera Jesu vangari kufishing, vangari mabusiness people. They own the fisheries. Vachibata hove. Jesu ndokubva ati nditeerei. Pavakaenda kumba kunoudza adzimai vandofunga vakatoita noise. Imagine kunoudza adzimai kuti ndasiya basa ndichara zvekuraura nzinda. Pane vamwe tsano vanoda kupota ndichifamba nawo. Pane zvongofamba. Yonofunga kuteera Jesu kwakuri izi vaimakisa. Kusiya basa ungofamba nawo mutsano vari kungofamba kuzvavo. But kune chavanga vaona. Dai Mwari atipa meso ekuona. Ufunge. Ukaona munhu achirwara, usati munhu pane pamwe pekuti ukaona munhu achirwara ndochipatara hanzi aiswa paoxygen. Ndaita mubvunzo kuti zvaanzi aiswa paoxygen. Ko paanga asati akurwara anga ari pai. Aitorwa futi oxygen. Kuda kuti kana wakunzi waiswa paoxygen, uri kubhadhariswa zvawairova free panza. Nyika iri stubborn zvekudaro. Zvemara zvinobhadhariswa kana wachedza munyaya dzaMwari. Wewe pachayo inoraramiswa naMwari, kwete nemvura. But ikabuda mumvura inofa Mwari ariko, yabuda muprinciple yeshoko raMwari. So kunamata Mwari kugara muprinciple yeshoko rake. Chechi chitori chinhu chininesa. I'm talking about the kingdom of God. Relationship ya munhu nemusiki na Mwari wake. Uri kazhinji wote kwaparidza munobata muri kupi, munobata muri kupi. The question hombe ndeyekuti makabatwa nani, kwete munobata muri kupi. Yenye ine power here. Hakuna church ine power. Rangu shoko rinoti there is power in the blood of Jesus. Hapana unyorwa church Kristo. Mafundiseni has right. Oh, has right. Dai mapinde yedu yakazodai. Spirit yo yanga inapita ende Mwari wakamunyararidza paakaitaura. Akati kudipa Mount of Transfiguration. Zvakanaka kuti tiri pano. Bless. Haana kuti zvakanaka kuti muri pano Ishe Jesu. Akabvisa Jesu akakoshesa nzvimbo. Tinaona kuti havachaparidza Kristo nokutaura kwawo. Awesi nedzimwe hama dzedu dzinoti munopinda chingani. Ukati Sunday namata chaiko isatati. Havataure mumwe ene muzvokwadi vantaratei. Saka pano pane challenge neapa manje. Munhu womuparidzira wati kunamata isatati, womuparidzira Monday wobva atendeuka, obva afa Thursday, asina kubvira aita zveSabata. Unopaona sei?
angapindero yana kuti zvisatati kwa because akaparidzirwa musi wemande ndokubva atendeuka ndokubva afa Thursday. Ukangoona chete kuti pane mukana wekuti zvisagone kugamuchirika muna Mwari zvine pfungwa yemunhu. I'll give you an example. Nyika yatiri pasi rino tinonamata Mwari mumwe chete in spirit and truth. Zvikangoiswa mumadays kune vane advantage kudarika vamwe. Australia ine 12 hours ahead nekuno. Vanotanga kutopinda muSaturday tisati. Kuda kuti Mwari anogona kuwanzwa sati akunzwiwa. Tetarohwa nezuva. Alright. Ega ndipotamba newe pazuva. Kana uchitenda kuti Bible ishoko rezvokwadi. Bible rinototi on the 7th day Mwari vakazorora ndokubva variropafadza rikava Sabata. Fine. In 7th day kubva musi upi wavakatanga kusika kwete musi wemande. So the day is a revelation. Day iroro harisi pakalenda. Ukaona ratiswa pakalenda rare vanhu raMwari yaiva revelation kuti Mwari pavakatanga kusika kusvika padhay rechi7 vakazorora zvoreva kuti idhay rechi7 kubva pacreation kwete kubva pano mumwe musi. So day recreation harisi recorded. Alright, ndanitamba newo pamatezi. Kana Joshua hondo yapisa achirwira vaGibheoni paakati zuva imbomira nofunga tese tinongoziva kuti zuva rifambe nai panopamba kuti no you pray amiss but God's grace inongokugaita kuti zvauri kuda zviite. Ndakazviona pane wandainamatira kuroora handauzomuwana ndakazvisangana naye ndaroora ndikati Mwari makanaka muna kundinzwa ndainyura ndaona kuti muso ndaichemerere saka mwe pacho Mwari vakanzwa zvaunonamatira unonyura ndanitosiye papa ndambotamba pamadheiza. So kana Joshua akakonzera kuti pa 2 o'clock irambe iri 2 o'clock kusvika kuma 8 akamboriverenga nyaya yaJoshua zuva rakamira nguva haina kufamba zvorati Saturday haichatanga musi weSaturday madays akamiswa akambodzoka kumashure naJoshua. Hezekia ati kune muprofita Isaiah ndipai proof yekuti ndinopora zvikanzi ngaimbodzoka futi kumashure mbichana madays akaitwa temper with. So anonamatwa mumweya, that's a spiritual thing. And anotipa zororo haasi Saturday, he is a person anonzi Jesu. Come to me and I'll give you rest. I'm not going to wait for such a day for you to rest. Come on to me. Mazuva akamedzwa ne the person of Jesus. I'll explain again. John 11 not kudi. Jesu anoenda kuna Mary and Martha. Mary and Martha ubvata tinotenda kuti pedyo vachamuka. Pazuva rinomuka vakafa. Resurrection day. Robva Jesu ataiwa muri wrong. Resurrection is not a day. I am resurrection and life. Ndini kumuka harisi day. Ende ipapo pana ndozvifunga kuti pane day richamuka vakafa. Harisi day. Nokuti Jesu paachaonekwa achiuya mumakore vakafa vachamuka. But the coming of Jesus, not the day. The coming of Jesus at any day. But akasauya harikwane. Saka iye ndiye anorikwanisa. So Mary and Martha vari kunzi kuti I am resurrection. Resurrection is not a day, but a person. Kuti Jesu ndiye kumuka kwete rimwe zuva. So pane nguva yekuti vanhu vaifamba mumazuva vakasa understand the kingship of Jesus. Kuti mamwe madays atinotarisira akavigwa maari tikatarisa maari. Kalenda yako yakasiyana nekalenda yemunyika. Exodus 12 verse 2. Mwari anoti kuvana veIsraeri, this is the day, the first day of your month, of your year. Vanhu pavari kuburiswa muEgypt naMwari, Mwari anopa kalenda. Nanhasi iriko inonzi Jewish calendar. Unoziva kuti nanhasi munyika, nyika inonzi haina kalenda sedzimwe nyika pasi rese. Kana anomboita kuti zvinhu dzakadaro. Aish! Kana kuti munondigugurira. You thought
Ethiopia ine kalenda yakasara kumashure amanoti vari mugore ripi izvezvi vakasara nedzimwe nyika dzese vane system yecounting yavo iri unique iri different. Why? Nokuti vane kumwe kunamata kwaiva mavari even mamishonari asati auya kuafrica. Pana ndiri kuisraeri papapa takaenda paCalvary, area yeCalvary pane muchinjikwa waJesu pakavakwa machechi zvokutoti Calvary yacho iri muinside the building, hapasisiri pasango padombo. Aiwa, dombo racho riri pasi, muchinjikwa isiko yakapara chakatoiswa artificial. Unofunga netime you understand, hakuna mutu ungararama makore ese iwayo. So Calvary iri mubuilding, pabuilding ipapo pane machechi akawanda, macatholics aripo vanoita on that place iri paCalvary. And to your surprise, Calvary haisi kuIsraeli, iri kuPalestine. Nanga ndiriko last week takatocrossa border kupinda muPalestine kuti tiende paCalvary. Ukatopinda ikoko une t-shirt yakanzi Israel unogona kutosungwa, my enemies avawirirane. So ipapo ndo pandakaona kuti pane maEthiopians vane a church and a place paCalvary yavanotoita on the Church of Ethiopia. Nomuka ukatrace from Bible times yonoti kuEthiopia ndokwakabva mukadzi akaroorwa naMoses, kuEthiopia kune mukadzi wakaroorwa kwaSolomon. MaEthiopians, they are part of the Bible, so they've got a place paCalvary, pamachurch akasaranda Calvary. Rabva pakuti kudii mutsauko uripo pamadays unoita kuti tinzwisise kuziva kuti oh, it's no longer about the day, it's all about in spirit and truth. Nokuti mukadzi patsime akati munoti ndinotonamatira kwakati gomo rakati nekuzodii. Jesu ndokubva ati zvakabva kuplace Jerusalema kana pagomo akunamatwa in spirit and in truth. Zvati kune zvaibatirwa nevanhu in physical zvakatorwa zvese zvikaiswa muspiritual. Saka tonoti Mwari paaifamba nemaJudha, paaifamba nevana veIsraeri vachienda kupromised land, the walk was physical, but today kana akufamba nesu, it's a spiritual walk. Pane malaws aripo aigaita vanhu vari kufamba physically asingagone kuva valid today. Kune milawu iriko zvavaiudzwa. For example, ukaenda kuJamaica izvo chinoparidza Kristu, vanhu vanogona kutorigamuchira vakaritenda, but ukaerenga Bible rako pane zvarinoramba rinoti pamusoro pemhuka dzinodyiwa nedzisingadyiwe. Uko vhesi iyo inokunetsa kuparidza nokuti vagara havadyi nyama. Nototi ukavhura ipapo unongoti ndiyoyo agara muri kurova, but havasi kuzviita nekuti Mwari vataura, vari kuzviita nekuti itsika yavo. So you need a revelation on that text ingabatsira upenyu hwavo. Mhuka yandinoziva inini isingadyiwe manje nemhuka inodyiwa. Bible rinoti mhuka ine mahwanda akaparadzana, inoti kana yadya inozeya, ndo inodyiwa nayo. Ende mhuka yacho ishoko raMwari rakaparadzana pakufamba kwaro, rine Old Testament neNew. And Joshua anobva anzi meditate upon this word. So hauverenge kuti unzwe, unoverenga so that you meditate kuti uzonzwa. Nokuti ukatoriverenga izvozvi unotonzwa, but zvawanzwa hazvisi. Nokuti dai zviri izvo hapana nidi kukuparidzira, unonoverenga wega kumba. Ndinoparidzira iwe Bhaibheri racho unaro, hati zvandikutaura zvirimo unogona kuvhura wega. Pachinoita kuti ude kunzwa, uruda kunzwa zvabuda murevelation, mumeditation. Meditate upon this word and make your way prosperous. So in meditation than studying, you start to be approved, but you meditate to make your way successful. Meditate kwakafana nekuzeya, regurgitate zvinoitwa nemhuka. Yapedza kudya kuyogara apo yotanga kuzeya. Ndo zvakaita shoko raMwari, kana warinzwa so, rinoda kuti kana wazogara wotanga kunyatsorinzwa mweya mutsvene achikushanda. So the word of God, mangwana tripo anyway. I'm going to be here from 3:30 to 1 later. It's not time to come on it. The Lord is my shepherd, I shall not want. Muna adi namo, but nyairipo ndeye kuti munhu wacho akutsvaga, kwete the shepherd akutsvaga mapastures. Iyo yati the Lord is my shepherd, I shall. That secret yes success, aispa human effort,
iri pakutsvaka the one who created you for a reason and a purpose. Maropafadzo kwaMwari achiriko, kana karopafadza vanhu vakawanda hazvina kuti apera, achiriko. Asanda mona chechi iri pastrike kuti Mwari achakomborera, achiri kukomborera. Even in time of inflation, he's a good God. Ukatamba round nevanhu zviri right, but wada arifano kukupa mari kana afirwa. Unotange muroyi wakuda mari yako. But Mwari mwanakomana wake akafa, but kana uchida makomborera hakurifeko kuti ndakatofirwa nemwana wangu kai. He's a good God. Yandiri kutaura iri beyond church. In relationship yako na Mwari. Ufunge Mwari aite zvechurch, machechi anoita zvaMwari. Mwari aite zvechechi, machechi ndio anoita zvaMwari. Why? Nokuti iye apinde yedu, anopinda inini. Miviri yedu itemberi yaJehovha. Kwete chechi yedu, miviri yedu. Mwari apinda Anglican, ndindopinda Anglican. Why? Nokuti dzimanguona wana kupinda ya iye asirimo. Randakandasa akatobatsirwa kuda chechi kuJerusalem. Ari muroti, Mwari ndobva wakamutumira Philip, kwete ari muchechi. Mwari vaitoziva kuti Philip akada kuenda kuchechi haabvumirwe, havadi. Machechi systems ane masecos nezvikwata, havakoke munhu wese wese ka. Havadaro. Ndakatowana nyasha naMwari apa 3 months ago. Ndamunoparidza kuMasowe centenary, John Masowe chishando centenary. Andina problem negemens kana. But manje muri wamasufu unopfeka haina problem gemens. Kristu ngaaparitwe. But manje havadi Bhaibheri, havadi rakabatwa ndinaro mukati. Ndinaro ka. Haunganamutare kubate problem ere. Ndakariverenga kutara. Ririmo. But manje usina kana kaswagi kana kabhutsi. Tsoka haina nyaya. Nokuti Mwari anotonamatwa navanhu vari pawheelchair vasina makumbo. Saka iye muchaji anoti bhutsi azodi vazobvisa bhutsi mafanisi. Mona tinojaji ana pazvinhu zviri maina zvisina basa zvisina neumambo waMwari. Style haisi issue. Purpose. Kana ndichiti style ndokupa example. Samson, Mwari vachishanda naye. Vaishanda naye asina kubvira aisa reza mumusoro. Threat waJehovha. Mwari akafunga kuita graft na rasta. Iye akangopinda muchechi menyu hapana chakanaka. Patoni counseling notanga agerwe ini. Kristu che kubaba shop. Elisha was a prophet angane manza, akabusekwa nevamwe vana. Mwari wa Elisha wemanza ndiye akashanda na rasta. Rasta yokwara isinyanya. Chimwe chatinochacha nekutarisa, unza munhu achiti mapostori azodai, mazioni azodai, vazodai. Style yekuwoshipa kana vakatamba vakatenderera muti number 1 mutausi wako. 2 kana vakaita dzungu ndo vanoita dzungu hakuite dzungu nekutenderera. Unenge uchibatwa pati. Unozoona kuti une problem yekuda kurwa nekunamata kunoita vamwe. Iye zvina kudaro zvichimuitira zvakanaka. Mark 14, mukadzi akazora Jesu perfume, haana kuombererwa maoko nevanhu. Judhasi akatoti tatambiswa perfume, dai yatengeswa apiwa varombo. Pari pekuti ukaita chinofadza Mwari, unoona undokritisizwa nevanhu vari kuteera Mwari yeye. Vakakritisiza mukadzi akazora Jesu perfume, mabelievers, disciples. Vakuru munhu akashaiwa revelation even within the church, anokritisiza vari kuita zvinodiwa naMwari wacho. Aone ndo battle yatinayo in the body of Christ muchechi. Chacha nani kunongedzera kuti muchechi yakazodai hawa serious, havana mate vakazodii. Ndozvataura Mwari here, ndo maonero atiri kuita. Havana mate havasi serious. Havana mate stereki. Muzuva Jesu vadzidzi vaJesu vakamakirwa ekusatsanya. Jesu akatovadhivenda kuti vanotsanya seiko chikomba chiripo. Oza pari pambo kuti unomakira vanhu ka Mwari achitoita zvinhu navo. Nyaya ndeyekuti iwe utsvaka Mwari sedunga munhu unamate Mwari. Unoziva kuti kukunda sema hakusi kupasa. Ndemukomana ndedzanai sema.
akaita number 26 ndikaita number 24 ndakaenda kumba ndichifara mutarangu akati nhasi tsano ari kufara ndofuka dzapasa tione nhamba yako zaprimary mutema nhamba aone ndiri kujabula ndiri pa 24 handa kurohwa afoira ndakaiwa ndakunda semu ndopa ndakaziva kuti kukunda semu hakusi kupasa kuva better than me hakuda kuti wafadza mwari wakunda inini tikakoda tiri madofotesi ari kudawo help chinonzi revelation vakuru mwari unogona kuwanira nyasha murume uchisina kupiwa inini ndikasatenda kuti mwari vamuonesa ndinokritisaiza zvina mwari wacho but transfiguration vakawitnessa transfiguration there were only 3 Peter, James and John. The rest 9 of the disciples vaiva muzasi megomo havana chavakaona kana yekuti Jesu aenda vakuparidza Peter, James and John vakati ndakaona Elijah naMoses tiri pagomo Jesu achibwinya unonzwa vamwe vakupenya nakuti manyawi maakuvhara vanhu manzi tese tiri vaJudha hazvina kuonekwa izvi vakuru nyasha tine malevels tine mazera hazvikuite muedheni zvinokuita une nyasha dzisina vamwe shoma. Mark 4 verse 8 mbeu yakanaka pakaiswa paivhu rakanaka yese yakamera imwe ikatipa 100 fold imwe ikaita 60 imwe ikaita 30 igood seed pagood soil but yield ye percentage 3 categories. Peter akafamba pamvura naJesu netsoka ukava mundana vakafamba vese naJesu kudzokera bhoti vakanogara bhoti Peter ari panze ana Jesu but vari kuenda kuti mubhoti mune vanhu vasina mirako but vachafamba naye futi. So kushayikwa kweminana zvinako kushayikwa kwaKristu asi kushayikwa minana kushayikwa kweconfirmation saka zvichibohwa. Hadisi meant to follow miracles. Miracles are designed to follow us. Saka usazorowe minana ikashayika kuti hatitewe minana uri right usateerwa nayo uri wrong. Mark 16:17 signs and wonders will follow you. Kandi ukaona zvisikutera ingamubvunza kuti chichiizvo loti chinokukupa ekiye ungangoriseka kuti ndizvo here nokuti mwari wacho unoita zvishamiso kana zvikava zvihombe nezvidiki azvinongo zviri zvishamiso ndakonfirmation yekuti mwari aripo. Animoza kuti mwari akasika nzou iye akasika mosvika anoita zvihombe uye zvidiki zvese zvinotaridza ukuru hwake. Kana unoziva kuti muzvidiki imomo kana zviina mwari zvinoita impact daingava nezvihombe izvezvi nyika haicheme nenyaya yenzou nzou pagore inogona kuraya munhu wani kana kusauraya but mosquito ine day inonzi malaria day kunoshungurudza kudiki hapararike panofiwa nekuti pane kungopinda pamwari kunenge kudiki but kune impact yakakura. When you despise the days of the humble beginnings, iti mwari vaibasa rangu iroro racho rinoitwa neusina kufunda rekutengesa kana maputi iti mwari vaibasa rangu uone kana mwari avamo muzvinhu zvinonzi zvidiki zvinotorwa sezvidiki mwari akapinda mazviri zvine maresults anotyisa. Asana nawo mwabiri kama malevels anotyisa ndikuza for what you do. There was a day I went to Kenya. It was 2014. Then I Nairobi. So I'm in business class. There's a nyash. How was this man? There's a nyash. What is wrong? Bye-bye. God bless you. So the white girl and the girl and I was on the way to Kenya. That discuss. I don't want to move. I don't want to say that street which and even in the sun comes to Monaco. But then I came was a I generate me my director. Around the street preachers and what you preaching in the streets? Yes! Business class, that's not my watch. Another with a school of speaking out to Shabbos. Then I put on the business class, no people on my business. No one ever find out school. What does happen to me? I never find out you have to be more than pizza. Oh, look at the Shabbos has never come up. The same yesterday, today, and forever. He can do it now, today.
Chinodiwa mauri kutenda. We had a white guy akabva kuisland watati naye kuIsrael. Aka lose a sense of smell. So patakaenda pa Calvary. Akutumbu kwa Jesu. Besides the tomb, pane alabaster stone yavanopota vachizora that nut perfume yakazoti kwa Jesu. Saka vanhu vanoenda papo vachibata vachinamata nekuti the white guy akaenda akangobata. From there, akapa testimony with the sense of smell yakaita back to him. Akatanga kutonzwa a smell from that nut yakazorwa pa alabaster stone. The anointing haina date kuti zvakapera zvaka expire. Zvinhu zvese zvinoitwa nevanhu ndozvine ma-expiry date. Nyasha dzaMwari dzinogara nekusingaperi. I'll repeat again. His mercy, His grace endureth forever. But not forever, but a time frame. The same yesterday, today, and forever. Forever, but a time frame. He can do it today in your life. Chinomotivate kuti nyasha dziflowe is faith. Kutenda. Kwete kuna bishop, kuna pastor, kuna Mwari wacho anoita zvinhu izvozvo. I'll give you this last testimony, get a prayer. When I was in Israel, nasara 2 days dzidzoke, ndakadzoka on Sunday. Ndine mwana wangu musikana akabatsirwa nemwana. When was it? Marimwezuru. Pandiri kuIsrael, havana kunditaurira kuti musikana ari kuita ma-complications. Mwedzi yanga yakwana, but ane ma-complications, ane pain, labor pain, but has to deliver. Vakaenda kuchipatara vachingodzorwa. So I had faith, ndiri kuIsrael. Ndakaenda pachurch yepaShilo, pakaberekwa Samuel, paipinda Hana. Ndikanotora ivhu reipapo. Shoma so ndikauya naro. Ndasvika kumba, ndasvika paairport, mabhegi ndokubva asara. Luggage yanga yawandisa kuAddis Ababa. I did something in me chakanudzwa kuti there's a battle iripo. Chua ndichisvika kumana musikana ari kunetseka, but I've prayed and believed God for safe delivery. Ida ivhu racho rasara riri mubhegi. Mangwana acho ndafona kuairport manheru ndoranzi rauya, but kunotora mabhegi vanovhara na8. Ndakaenda kuma past 9. Mwari wakandiwanira shabhegi ndikaripiwa. Ndasvika kumba ndikangotora ivhu racho shoma. Ndikaisa mvura ndikati mwana inu I've prayed for this, I've believed God for safe delivery. Apana kuita about 8 hours. Ndikati mwana kuchipatara. Atodrive. Nditoenda muzukuru kazhinji. Saterere. I'm 45 now. Nditori sekuru waHana izvozvo. Ndapasitari kutoti Hana. Was the Hana place yakatipa grace. Imagine nyaya dzakaitika long back. Baba chinhu chinonzi grace kana kuti anointing. The things of God, the grace of God endureth forever. Haperi simba Mwari uyu, hanzi ayo mazuva afamba saka Paul aita shoma. Saka achinzwa masimba ose aende kuchima akasimba kudhara. Kuchima kuti asimba ayo ndiye masimba ose aende kuchima. When you believe in him, you see things manifesting. His mercy and his grace endureth forever. I want to pray. Let us raise our hands. Father, I pray for your grace and your favor. Nokuti vasimudza maoko avo mukutenda. Baba ndinotaura nyasha zvavanobata nemaoko aya ngazviropafadzwe. Ndataura anointing, ndataura blessing. May the favor and the grace of the Lord be upon their lives, upon their families. In the mighty name of Jesus. Amen and amen. God bless you people. God bless you. We meet again tomorrow, same place, same time. Mufambe murugare. Mwari vakuchengetei, Mwari vakuitire nyasha. Amen.